pamparutsa panyaya chimbo naTresi naMparutsa. Zvinhu zvatakasvika tiona panonzi pana Roni ndo paigara Ishe Gwenanguru, Ishe Mparutsa ndo paidini ndo paigara. Saka ari kugara ipapo pakaenda kuti Ishe paakafa panofanira kunga ndo pakatanga kuita ma-challenges because pane land yakakura ende land yacho yakanaka. That's why muri kuona hope yese mayambudi yamuri kuona panapa. Land yacho mukaenda mukatoitaritsa munotoona kuti hazvechua ende yakangovharirwa. Pane miti hapana pati pambokatwa. Saka dambudziko ratakaenda kuona nderekuti chekutanga ndakainterviewa Chimbo akanditaurira kuti more than 50 years ago sekuru wangu ndo paaigara. Asi Chimbo iyi anogara kunonzi kuMachinda. Ndichiminterviewa vanogara kunzvimbo iri about 3 kilometers away from pari kutaurwa apa. Ndo kwaanogara kunonzi kuMachinda. Machinda yekwani yekwaMparutsa because iyo muzukuru wekwani wekwaMparutsa. Zvinhu zvine kaukama mukati zviri kuitika apa. Saka Chimbo aita pfungwa yekuti uko kuchine land. Investigation yandakaita yakaenda kuti futi Chimbo ane nzvimbo mbiri dzaakatoenda kotengesa futi kuimwe village kwaakangosvika iti ranga riri gura rasekuru wangu. Ubva asvika ubva atotengesa evidence dzacho ndichakupai muzorekodha kuita kuti muzoone pamainvestigation yenyu. Pane arunzi Nyamba ari kweri pana Nyamba uyu akaenda kuti Goa rakaenda kunzi Ishe agadzwa wakaenda kugadzira rinonzi Zunde. Saka muZunde imomo Nyamba akaenda kuklema almost 2 hectares. Muzunde rani raichindora ruklema. Nyamba ari kuklema mu2 hectares imomo. Ndakaminterviewa ndobva ndamuti chisuduruka yodi uende. Ndobva tasara nemhuri yeKwaMparutsa na Shumba avo namai wavo. Ndikati tagara isisu ngatichitaure semhuri munatsotitsanangurira. Nyamba territory yaakataura ndiyo portion futi yeGoa yakaklemwa naShumba avo namai wavo. Exactly diameter yacho nezvese ndo pakangotaura futi ndipo patiri kuda. Ndiri muinterview ndandinofunga saka pairipo tichangamire seZunde ndepapi pakaenda kubuda kuti maiyo naShumba wakanga watoramba kuti kwai kusina Zundepa. Asi Sabhuku wakazokonfirma kuti Zunde rariripo. Umwe weMachinda yenyu ari uko Shumba Josephat akakurirawo futi musemu community. Saka akazotokonfirma kuti tinokura Zunde rairimwa upi rairimwa muGoa iri. Saka ndo situation yakabva yaitika. Saka ini ndakabuditsa Chimbo munetwork yepachangamire because avo wakazokonfirma kuti yanga iri territory yaMparutsa. Saka ndakazopedzera ndati Chimbo akabuda Nyamba obva abuda yapedzera yasara yanyaya yemumhuri memaMparutsa. Mumhuri memaMparutsa vanoitirana ma-emotions muri vari wairudaiso pane ma-emotions akatosimba yekuti ndofunga takaita 1 hour 30 minutes tiripo turutreya kuda kuti tione wakadai wakati muri kuteka advantage tiende kutora mai wedu ere anoziva kuti zvinhu zvakamira sei kusvikira maiyo akurama kuti kana zviri zvo chingotigurireiwo pa2 hectares dzacho takaexpecta kalendi kakaroklemwa inenge almost 2 hectares. Saka mai akapesera kuti chingori imimiwe kwachangamire mungoona kuti munotigurirawo sei ipapapo. But vana vakaramba neposini kuti isisu ndisi tatine territory iyi asingazivi kuti Ishe Gwenanguruwe anga ine Goa iri rariri Zunde rake nelendi iri kumusoro ndiani. Ende Sabhuku akatestify kuti zveshuwa ndo mamiriro azvazvakaita. Koko kwanzi futi kune futi makesi mairi ari kuitika
kuna mhayo Mparutsa nemukomana uyu ekuti wane futi land dispute yakaitika ichikumanagwa ndisabhuku to the other side yeland yavarugara between iwo neanozi Chigomba neanozi Tiriwepi wakanga waextenda futi wakupinda ikoko kusaka kutori nemaconflicts ariko the claim dziri kutaurwa nethis side ndedzekuti uku kune mukomana 1 kwa mailino kuna vakomana 5 asi iwo vaine yadhi yavo uku saka vari kuti ndo macounter claims yavari kuitirana avaiti hwakuti izvo uri umwe isisu 5 tinofanira kupindawo tiitorawo tiwanawo chikamu mukati umo but maonero andakaita ndekuti kana kuri munozongotumawo henyu vanhu munongoona but maonero andakaita ndekuti chinhu chinenge chiriwo chaisheka ndafila kuti vanhu taifanira kungorespekta territory iyoyo kana zviri chenyinyi tiimbozwa bisabhuku akatipo as witness Shumba Josephat ombotitaurira kuti mugowa because havana kuclaima land yake iri musoro vari kutaura zvekugowa saka wogona kumbopawo kuti chokwadi ranga risizo ndere ndo mamiriro azvakadii ndiri mwana festiboni uruterera zvinotaura ndati sabhuku kwazi sabhuku sorry imi sabhuku ndimuri kuipesa kuti yadenford naronia ndimi futi apa ndimi futi ndiyo semo area ine ava uyu atobvako kuti kudzika ubva 3 kilometers kwadzika mubvunzo wangu kutanga why landing on over umbitanisa this land is it means it's underutilized ndo chokwadi haikushanda balendi that's why munhu wese ari kupatarisa haikushanda balendi ndo chokwadi ichi pashe parugara musoro saka dzikaugwa parugara mukomana ende uyu ndiye akutengeswa ndiye ane lendi yese ndiye uyu achatoiti uyu anototengesa uyu iye roni uyu urutengesa urudini handida pamukadzi ukatengesera mukadzi mbuya dzokai kuno waende mimbuya wa ukusumuka mbuya shila weya iwo urutengesa isi basa rivana vakubata mbavona ozapa urumusapota kuti uri muzukuru wacho yasileringeni naye mbuya shila lendi ma anokutengesera lendi Rona akanitengesera lendi chile papera rona unotengesera lendi anarokuita anomutikisa lendi anokuita mari anomutikisa lendi wakaita sei anomukuita mari anomutikisa lendi wakaita sei anomukuita mari chete anomutikisa lendi aiwa kana kamukuita mari vaumbadana lendi wakatengesa anomukuita mari anomukuita kwamudzosera mari yacho akaramudzira mari iyo pamunaramba mari izwai imi wasitana sungai wasitana wanwenyu gasi iyi ndiyo hata zvenyu dzese dzese ndiyo makapa uye kuchengeta lendi tina kumuka izvo akapa uyo abhadha akwereta uyo akakutaurei pamusoro mambo mirai zvamurobvunzwa madhu ndati uyu roni wenyu hazi naroni ndakakwereta mai avo mari ukandamubhadhira nelendi lendi imimi yamukurwisana neavo mirai ndati akataura here haana kutaura chekuti akataura ndakurektewa mari nashira asi zvekuzoti lendi haana ndiani ava Jasmine Mparutsa Jasmine Mparutsa imimi Jasmine makarorwa here makarorwa munogarei ndogara muwavo mugara mwaona ko uyo hauna unogarei ugara kamutati kumusha akanditora kana ndiri kumusha kuno ndikatokugarei ndipei kumusha papi pana ronde chiwo roniwo relationship yako naishe naishe azane ishe okufa bwena baba ndio baba wenyu ko awandana ne awa mwana mwana mwanzo
baba wenyu akaenda wakazitupa. Anga ni mcheto. Saka issue ya muta nile ndine yawa ndini. Ava pamusoro yechangamedzisa rangu. Baba wedu isusu akagadzwa 1988 muna August. Ndobva atonga kwemakore anokwana 16 years. Ndobva vafa muna 2004. 2004 vakupera almost ndovati muna 2016 takataka kuona tsamba yakabva kuna muzvaro varipo izvozvi. Yakatonyonzi kuna Roni namai Mandisira ndikudai kudai. Maererano nemugani uri kunetsana pakati penyu namai Cyril Mparutsa. Ndobva taenda. Tasvikapo nyaya ndobva itaurwa zvikanzi ndiri kunetsana nemugani because pane mwonya uripo avakaona munhu takauratidza. Vanga vakujamba kuya kuside bed isusu. Saka time yacho tiri pakukakavadzana kwaenda muzvare bhadha remaonda uswe. Amai munhu warapa bhadha remaonda uswa. Saka ndinotonga sei ndowakamangana nyaya yako. Ndiri kuti bhadha ramaonda uswa vhoni varamba. Amai ndivotanga kungopopota vachingopopota vachisumura ndati aiwa imi mamai varipo. Munganisa naro nyaya mugani ro amai vachi varipo vapenyu. Mungana mamangara mamai varipo mota nyaya mugandi munozana muri shimura vanhu vakuru. Nyaya haina kuzodini haina kuzotonga ndobva yapera. Tatogara 2020 uyu ndobva atofona zvikanzi havana tete kunokwai masamoni zvikanzi tikudiwa kwamajistrate kwaDC court. Nyaya yacho ndeye zvikanzi anzi yenini tatofunga kunga maini ndo vari vega tokushandiswa tokusvika kona vanhu vatatu vari kuklema kuti tasungisa Roni tikuda minda yedu. Zviri kumbofamba sei atenda nyaya yekoti yacho ndokapawerenga tsamba dzakaverengwa zvikanzi namega zichazodaidza kujudgment. Saka pane tsamba yanga ikarimwa yanga ikaiswa yanga ikanywa namuzvari mega sitivhati pane payamunzika munofanira respondi yenyu ndivataisa mapepede respondi mega sitivhaverenga vakanyora runhu rwendedu magadziro akaitwa baba nemapiro akaitwa munda zvakazvingira imomo mega sitivhati zvoni iri pari zvino ndichamboshanda netsamba yakanyora muzvari kusvikira Roni apikisa ndivataita saizvozvo. Saka kwaDC kwakanonga nekuti vaiti tona rakafaunirwa zvadhileya apikisa zvayaramba tikaenda kuna honorable Mugadza tikanobatsirwa ikoko. Honorable Mugadza akati nyaya yenyu haidi zvemakoti zvinoda kwaishe kana kwamambo Mutasi. Tikati vanhu vakaenda kwamajistrate zvikanzi munofanira kudzoka bheki kuna muzvari ndiye anofanira kugadzira nyaya yodini yotongwa yogadzwa panyowani. Ndikatadzoka kuna tete una nyaya mamirira arita nyaya iyi tete kwatanga kuti nhandadara ndakambogadza Roni hana nyaya ndakambotonga ko vanhu havazoenda kwaMutasa sei tikazi hatisi kuziva ndo nyaya mamirira ayakaita nyaya bvaitanga kungonetsa ichingodaro ichingonetsa kusvikira tazouya panapa ipasati pavakwa chivakwa ichi tiina amai amai mukavasimudza amai vakataura matara vakaita mukati memasikana avasimudza mapepa ekukoti mukataura mapepa aya haashandi bani anogona kuvharura imi masikana chine motsvage evidence iri fresh moenda naye kukoti munodini monogadzwa mari then mozoya kunotodini toga handikwanisi kubvisa zvakatokwa kwamajistrate zvisho takadaro tikaenda kwamuzvari akati aiwa inini vanhu ava vanga vakandinyepera pakutanga because vanga vakamhara kuna muzvari kuti Rona rikudamidza kupfuura neroad kuenda kuminda yedu. Tikati tete patakagara isusu takagana nerwizi saka nzira yachoda kuenda kumunda kupi nekuti tayambuka rwizi tatokunyika yese shamanga saka minda yacho iri kupiya vari kutaura tete vakati inini dzimwe ndikati mamwa tsamba ikuda mailsiform anga sina sitembi yamuzvari anga sina signature yamuzvari anga anzi pipi nyandoro vatazvitsvagidza zvese vatazvoda zvete takati aiwa zvinetsi ndakukunyorerai tsamba mudzoka kwamajistrate vatanyora tsamba ichi titonoya iri momwe yatakanyorerwa vatadzoka kwamajistrate vatapiwa application yedu interdict yakanselwa vatapedza saka interdict yakanselwa avo vazodaidzwa kwamajistrate zvikanzi nyaya yenyu yaperera pano nekuti makashandisa zvinhu zviri forgery varadzwa mapepa zveshuwa avakafojera acho masignature neinezvo zvikanzi interdict yadini yakanselwa ndovatachidzoka kumba tatogara ndopatakashamisa takuona kuti samuna yako dzita mangana kwani kwamambo Mutasi ndokuya kwatakaita pano mukati ndakutuma land committee yangu inona kupi kulendi iri panyaya yaShila nasandapedza kutaura pandakanzwa nyaya yekuti Rona amangati Deni atengesera Shila munda kune munhu anga kutotema munda ndamurambidza ndopandazoonana naShila ndakataura naye ndikati anai Michael zvakambomira sei nyaya ndokunzwa yamura zvikanza inini Deni akanditi pamunda kandipedu saka ndakatobhadhara mari ndikati dai umwe munhu dai wakambotanga mubvunzo nharaunda hayi kunza nai pamira pa ndepanani usatoisa chi mari yako imari yedyiwa mahara iyi zvikasaka mari ndokilima kunani ndirona anofanira kuti ndikati Rona anofanira mari iyo mari wakapiwa kunani saka ndakapiwa nani ndikasaka unofanira kudzoka mari unani kuna Deni ina anamboridza kuti Rona akanipa chi akandemisira munhu akati ndakatengeswa na Deni ndikati unofanira kudzoka chi naye mari yako saka musuno pauya ava uchiita inspection yekuti ndakashamisa una china kuti ndakatengeswa munda naro kuita kumusandira ndakaswa kuti arishina mari kuna Shila ada kutengesera munhu but panada kudzasa bata amira wadi kundirendesera munda zvikanzi ai vachipinda kutsvagira handadzi yangu ndakuda munda Manya ndiri kunyora. So besides kumanya imi hamusi loyara Roni hakuna munhu anoendebvudza cheno dai anokumisleada iye vasikana ende kungwara kwamakaita
kuti uyo Shila vaangabvira kuuya kuti ndakatengeserwa land iye asina kutengeserwa chii azviiti ende uyo haangatiti mapenzi tese including imini kuti ndakakwereta mari urit wakakwereta mari 150 wakadzosera wakadzorera here saka chakati uyo azoende palendi chii angazotengeswa nadini hausikuinamo iwe usati kubvunzire zvadhini ndobvunza zvako iwewe because uyo ataura kuti wakamutengesera iwe andi ende utora zveshuwa kuti you owed him money so kune munhu the probability kuti chii probability ndeyekuti indivende yekuti waona kuti mari haudi hauna wakaenda kudamburira uyo chii kapiske munhu ndo probability hawana teta wasuzviziva saka iwe ufunga kuti it will die a natural death kuti zvichangodini zvichangofa zvakadaro andi panauka dzanyaya yakadzi irape chinodiwa kuita sei kutaura chokwadi because avandizo hazari dzavo dzakushayana dzinatilenda because mese muri mabeneficiary kuistate yamaboyi being kuti iwo ndiwe mukomana zvive kuti ndiwe muridzi weistate yamaboyi no wese iwo mabeneficiary estate ya mai achitoripo saka mai atoripo ndiye muridzi wezviro iwo hautorina chinhu utori nemhosva kuna mai wako une mhosva uko une mhosva kuhurumende yekutengesa land land haitengeswi estate land saka iwewe come out clean kuna mai nekune hanzvadzi kuti naShila wakaita izvi because Shila cannot stand here achiva kunonyepa munopadari pana kuti wakamutengesera yasina kutengesera apa iwo mari yake zvichwa rubvumutu nayo mari yake uret pawakamukwedza 150 yacho wangaonetsika nei chaitedzwa ndimai nanatete ndati waida kusenzesa chii wangoda kusenzesa chii imari damuzararo chenza nyaya yekwamutasa iyo nyechi nyelendi udingo mutasa yenyaya yacho yanamkuita mari dofamba nyaya yemunda inetsananda saka wamoda mari yei ifambisa ikuti yana mari yekufambisa ukahodhevhari kuya padhisi unatoita masina mari 150 saka uda mari yebhazi ukahodhevhari kuya padhisi $150 kumbosvika pana pambokwira mari nhasi $4 saka kuenda nekudzoka $8 saka uchine 142 no akamona usaita vanhu vese mapenzi asi vanhu vachida kuita sei vachida kubatsira handizvo chinhu chirapakapo taura chokwadi kuna mai taura chokwadi kuti hanzvadzi taura chokwadi kunesu tese kuti tisawaste time newe handizvo panoti uramba uchititenderedza iwo chokwadi chacho kuita sei unochiziva kuti zveshe agaizini rikanyaripo I owed Shila chii mari pandakaona kuti mari yaita sei yandinesa ndobva ndapashila lendi kana kuti no handinobvira ndamukwereta mari ba ndakabvira kutengesa Shila akakwereta mari iri munhu akakutengesera land ende mari akakutengesera mari panguva yacho akanchaja $400 ndichibva ndamupa $350 ndibva ndati kana tabva kwasabhuku ndapinda mubhuku ndobva ndakupa bhalansi yemari yenyu ndobva takasvitsa iyo noni apa mamusweba apa kunyepera yakamukura sei 2 hectares 2 hectares ndio 150 kunyepa apa kunyepa mama akunyepa kanda ndakaronyorera nasamparisa ndandinapo asi zvakaitika zvekuti pamba petu pakaita dambudziko rokuti pakaita moto wakabva musango uchibva wapisa mashalets mataigara ndo makatsvira information yasamparisa but inini chanatofarira wedha akati kunyepa kautora chokwadi kuti defect yekuti abvuma kuti he owed you mari to me is proof enough yekuti you owed munhu mari yausina kudzosera and all right akakwereta irini wakamukwereta rini mari iyo 2013 how many years down the line usati wadzosa mari yake 13 years
uchoda kuti 13 years kana ukutaura benzi rakaita sei kuti ndine $150 yemunhu yandakakweta 13 years ago. unazosayari marima iyo ukabva kwati kumira mamberi apo ndakatarisa shira dai munhu anotsvagira mari yake munhu akaramba mari we ndakamutarisa dai utoratidza kuti munhu anotsvaga tunhu kwake aitamba tunhu kwake ndakamutarisa dai kutonoti handisi profita asi totarisa kuti uyu mweya unotsvaga tunhu kuita tunhu kwake iwo uya ne150 bhuru ne50 kamudhara kemhanza kaya unokaziva zvakanaka wakabata pamwe iye woramba kuti handisi kuda ba reason yekuramba mari yake ndei Imakakwerekesana. reason yekuti ati handichadi mari yangu chidei taura airambire mari Aingokufaranza handizosvika late. asi Azoka late. Tengesele papiri. maona kuti watazi handitengesitende utazva nduti ndinosungisa saka nduti nini iyi nyaya iyi kuti ite right handiti tisati topedzinani nashira imi mwasikana namai goensidhawo narono nemusikana handiti mupei lendi yake yakabirwa nemukomana yakabirwa nemukomana then toenda pane shira chitoendako iya narono yatopera toenda pane chii toenda pane yenyu imimi nechii nemhuri muri family handiti saka isu kana muri family what you want kakawanda chokwadi kutaura chokwadi ndo chiri important because lendi iyo ichatomusawirirana for life lendi iyoyi ndatichaita kuti mutese musawirirane for life kana kuti alright isimbokwese mambogara muri kuwirirana alright ndipewo mati makaenda na magistrate ndipewo decision na magistrate This serves to cancel the previous judgment of Tracy Mparutsa, Dennis Chimbo, Peter Nyamba, all versus Roni Mparutsa, who claimed the land was theirs, which was not so. That judgment was reached through false information given by my former secretary Sheila Nyando, who fraudulently used my stamp, my death stamp, and forged my signature. Sheila Nyando was convicted because of fraud cases and arraigned at Mdasa Magistrate Court for trials, but she absconded on the day of judgment. By then she is on the run. Roni Mparutsa is a biological son of Chipo Mparutsa. The rightful owner of the land is Chipo Daipi Mparutsa, the widow of the late headman Oliver Mparutsa, who was rightfully allocated this land after his installation. Ndikuerenga ndawerenga kuti tese tiende pasi chirungu pechi. Right. Forged documents zipo ndedzipi?
Ndoda the same documents that you used pamakaita file your case before the magistrate committee do my forged documents. I want to see why I was my forged documents. Why information in you conflict on there? Why nyaya sumbuliza ngaba? Because ka inyaya kanyoba hii kuna magistrate, kuna officer in charge. Yenge nyenzira, yenge sinyenga. Because he never baga. To whom it may concern, officer in charge of the police. Do not kumbira okutumbatsire 1 hour. Wari kuvhiringwa narwo muparuta. Ari kuvharira 1 hour. Road yekuti waende kumaminda kwawo. Mapurisa vakambotaurirwa nyaya iyi asi hapana action yakatorwa. Ndini wenyeshe muparuta muzvana. No, ungai zvakanaka.
Mira aí, nyaya yemunda ita Tracy Mparuta nyaya yenzira maizvere ndoda kupinda nditaure nditama kuti munda nzira nyaya yakanyorwa mapurisa enzira mukabva ipapapo mangocha kubvunza imwe bvunzo ngopindura nyaya yenzira yataurwa Roni ari kuvhiringidza vanhu vanoda kuenda vanobvandira kunzira kuenda kuminda kwavo yakuva ndo pamurusina ndiko kumunda wetaurira nhasi hatina kukurima kumunda ikoko wachiti ngeilende yababa wedu no izvai pane nyaya yacho ndikuti manyoro wakaita chinhu kuri kunzi Roni ari kuvharira nzira yekuti muende kupi kumunda kuenda kwenyu haina kutaura kuti Roni ari kuvhara nzira nekutora minda hatina kurima nzira takarambidzwa munda hauna kurimwa kusvikira titore madanho ekuti shumba tauya kuti mutigadzirise izvandikuita zvese izvo kutsvaga ndizvozvo ndakwanisa kuona nyaya chaichairi papi ndizvozvo mama yes munda kuona nyaya chaichairi papi munda hatina kuurima right ndazwa ko imimi baba wenyu pakabva kutaura nemimi anzi Ishe pakabva kutaura baba wenyu vakanzi Ishe akanogara kuminda akapiwa iri muzasi akapa minda yonde zvare vakuru ndovakanga vari ndovakafamba nemasabhuku ese vachitendera vachiratidza kuti fana kuguma nepari masabhuku acho ari kupi vapenyu aripo wacho atinouya navo because mukona chakuita nyaya yenyu because muzvareka ndiye ari kupa lendi uko semuzvare ndiye ari kupa lendi semuzvare ndiye ari kunyora futi achiti mushando wangu ndiye akanyora handii ndakanyora but ona unonyora futi imwe tsamba yekudzokorera zvinhu zvaari kuramba zvakanyorwa futi nemusikana waari kuti handii akanyora what is the point chii chikuitika mirai 1988 baba wenyu manga asina kaugara vanga vasina vanga vaine lendi here vanga vasikagari kwanditi vaibva wagadzwa vaibva wapuwa pekugara handiti before kugadzwa kwavo nzvimbo inonzi yakanga isingatorime imbomira kutaura kwazvinoitwa ndoti nzvimbo iyi hapana aigarapo ndiri kunzwa teererai Ishe anofanira kutopuwa pekugara panotowana lendi kana agadzwa anofanira kutopuwa pekugara muchida musikadii apanonga aine pekugara achitonga ari handiti satoti isisu akapuwa lendi imimi the other side muri kuti here vakapiwa apa imimi ndopenyu mukuda anza iri simple apo wakapiwa pasekuru wadheni chimbo waizi ngepekugara munda wavo wakapiwa kutara ndimuzvare iye chekuwaya wari kutaura ndiko kwakagadzirwa gama iko munda wacho wamutaura wekutara uripo here wanawo wakapiwa munda wakatengeswa uriko munda imimi kana muntu kutara kwakapiwa munda imimi hamuna munda here kutara isiso munda wedu uri kutara saka uimi nyaya yekutara karisiyana naye zikuda apa because kana muinewo munda kutara it means zvokuwa nemunda kutara hazvina basa because mese mine minda kutara because mukatishandisai kuti anzi nekuti wane minda kutara saka hapasi pavo saka imimi penyu pamuri penyu hapasi penyu futi because mine minda kutara saka ndati nyaya yemunda yekutara achadudi ndoda kuzwa papi pamunda uri kugarwa uyu pamunda pashi asi sipo pazvinezvi paakapiwa mbuya mamuri pipi
Ndandiripo ndiswanya kuna maumba yacho yawakauya waigara apa wagadzwa ndisu takanamba umba yaisheiyi. Saka iye zvinhu zvapasiri paomo hawana kubviswa nemunhu paumba mao. dai rineri ndiri kuti minda yavari kugara ndo minda yamuri kuti ndeyenyire kwete munda wedu uri kudambo dzasu wakawaona wakomana wakauya kugowa. Munda wedu uri kugowa murizana yaegowa kunenda kuseru kuzunde ani zunde kamunda waifa zunde baba conflict area ani zunde pane hondo yenyu ngemunda upi munda wedu ini ndoda munda wangu Mirai ndiklarify something. There's something that doctor. Pakapa baboya yenyu bimbi. Kana papa ndizunde. Zunde ndiraishe. Saka risira bonde. ishapinda Mirai. ndio ndoshandisa zunde Ishe kana paine zunde rikwa mparutsa ndira ishe apinda ishe mparutsa. hariendi nemunhu Saka hariendi nemunhu. rinoramba riri nyinzu Zunde kana riri zunde rinoramba riri Madzishe anochinjana. Madzishe anochinjana zunde iro. Saka rakazoita reisei zunde iri. Mamirai. Ndinotaura chokwadi. makuriramba Aiwa, mirai. Kana ranga riri zunde ka, it means harina munhu. Mirai. ishapinda ndira Kana riri zunde ndera ishe akapinda. Because kana muri kuti mimi zunde harina munhu. Inini pakaita zunde ramambo mutasa. Inini ndikafa inini mambo anouya after inini anongashandisa zunde ndo zunde ramambo mutasa. Saka imimi renyu zunde rinoti kana ishe afa anobva atora rari mhuri yake izunde rudziro. Because kana kwamandeya kune zunde. Ukaenda kwachikomba kune zunde. Kwasa kupwanya ririko zunde. Ishe apinda ndiye anoshandisa zunde iri. Imimi renyu kamuparisa ramutaura zunde iri rabva raita remunhu nderipi? Mirai. Right. Bambo, imimi pamakadzikawo. Wanhu wakatenderedza wakati chienda wakakonfirma ndo pane andari ndiruti akakonfirma ndisabhukuru nashumba Josephat musukuru wekwachimbwa anga aripo wakakonfirma kuti ranga riri iri parutawa apa kuzi izunde ranga riri zunde iri kana kuti izunde rakambokumbirwa nevanhu kuite zunde asi wanga uri munda waishe muparutsawa ndiye waitonga semaziretaita yanga iri munda wake asi vanhu vakakumbira kuti toda kuisawo zunde auswara chimusabu waungarangara ndabvunza isipo question sabhuku ndati sabhuku iri ranga riri zunde here kana kuti izunde here kuona kuti hongu kana hongu batika ndabva ndadzoka kuti kone zvautaura wati rakanga rambokumbirwa kuti ngoite zunde asi rakanga riri munda wani watonga riri munda wani ishe muparutsa ishe muparutsa upi Oliver ndiye baba wao ndiye akakakumbirwa newanhu kuti tiisewo zunde ramambo munda menyu saka utora kuti izunde saka ndo munhu unetsa ndio avari kuti ngepedu ngemwedu takapiwa ndisekuru nambuya ndiri musikana makapiwa bara timapo tauro gara pasapo yes biona nyamuba hello mazivire angu inini ndi munda urutaurwa munda uri takangoroorwawo uri kurikonga vanhu vekwa nyamuba kwizi igura repi rekwa nyamuba tibereka vana vedu vavarume vakuru tundorima mugura imomo imuri nyamuba ehe vimenyi ndindianine murume angakufambira nyaya wakazoshaika saka imi muri kuti wana nyamba ndi mutori waridzi awa handiwo mira ichitaure baba ehe izvo daa tirundorima kudaro hondo ibva yasvika tikatatiza hondo zotatiza hondo tazodzokera kuhondo tabva tauya inini nemurume wangu tibva taenda kumunda ikoko
tibata swika tibata taura sabhuku isikugoma atichadini ba atichakwiri bata kuda kugara apa pamunda padhuze nemunda tibandakanya zvidhina zvangu vaisa matombo angu uswa hwangu tapedza paya sabhuku agauya chimbu kazi iwe Peter pawakakumbira pekuisa umba auchaisi umba waiusisaisi umba ngekuti kuna ishe wagadzwa uko kumadhora saka ishe uda pekudini badzi pekugara saka iwe wapanga wakumbira apa pachaitiba ngekuti isusu kwedu kugara kuitiba mugomba since saka sekuru todidi kazi ndiro ndiri kutaurira apa takuda kuisa ishe uko wakagadzwa minda yake unayo uko ndiko kune minda yake panapa toda badzi pekuti andodini andogare badzi kati hazvakadini zvakanaka tagara paya tagara takuda kuzotitende kumunhu kazi hamuna munhu saka muri kuona vanhu vakazotanga kuzofamba nemapepa yako akuri kufamba kuti vanhu shoti bhirobha tatere minda yatairima yabva yazava charimba ngoti pagara ishe isusu apa takasimudzwa hatina kusumudzwa uzi kukaine kuminda kwenyumba kwakazi tida kuti ishe agare apa wadzoranyira zvidhina matombo ako nezvidhina pa ndipo pada kugara mambo patatiya hundowa zveshuwo pakuda kugara mambo takusudurika tibva takusha hatina kuita nako saka nyamusi ndauza kuti pairari rizunde handizivi kuti kana sabhuku kuti pairari rizunde zunde richari rizunde rani iro rari ako wari munhu wanyambo imimi sei nyaya yatanganasa kana makatorerwa mazuva iwaya haina kutangana ugadzwa zuro munhu akatofa nyaya incomplicated kudarika zvakatu because torai mapepa usai mapepa mbuya unzai mapepa yamunhu munao unzai wari kutora mapepa chanambiri ndinoda kuti ndibatsire futi murambe muri kuona complication mukomana wepanyamba ari apo 2 hectares dzaakatenga ndidzo 2 hectares dzakamezwa futi ndimhaiwa awa nashuba awa pamuonya paakataura achidai ndipo futi pamuonya pakataurwa nani nashumba awa zvichidzoka uko awasipoba because nyamba takangoti tamuinterview achitaura kuti tinobva apa tichienda apa ivo vanga varipo obva abuda tadzoka tobva tachiti imi michitauraiwo pamunobva wakataura futi exactly the same area saka ndo chimwe chinhu chatoda kuti mubatsirane nawo kuti tinatsoziva kuti zvakamira sei sei arunyorwa mapurisa achizi nyaya yerodai ripavharwa nzira ane rimwe pepa riripo rakanyorwa nemaoko rati 2016 ndo pakatanga nyaya 2016 riripapa ishanga atofaka ini wari yangu ndeyekuti imimi mwana nyamba ishe uyu makamusiya achisvika pakufa sei kana anga akatora ishe wagara matsanangurira aitwa basi ishe wakazombuya kowaka basi minda yake iri kukumusoro handiti zvibva zvazozi pamberi pacho imimi mwana nyamba muchatombopa rimwe ndopandira kuzoka ipa pakuti okay mutaura nyaya iyi yakanzi kuna Roni Muparutsa itoazi ndakakudaidza kuti uuye kunosondora pera musi wechitatu kuti tigadzirise nyaya yemugano namai Cyril Sanyamuda naChimbo asi hauna kuda kuuya ndokudaro ndanyora iyi tsamba kuti usiyane neminda yewanhu uri kuti ngeyapi ndiyo ere tsamba mbowo dziripo dzinozova kuti pakagadzwa baba wako wakapihwa munda wake kwaruda ndiishe muzvari uyo wave kugowera vanhu kuti warime hawo wave kugowera vanhu warime hawo munda waiwewo munda wako chaiwe iwoyo wakadaidzwa kaini muzari wakaendera chinzi titaure ngemugano nawo ndopavakandibhadhira maunda ivo vanokuita unaodaidzwa sei titari kulisa samba yakatosiyana iyo takaenda musi wa 14
takaenda musi wa 14 Murudi tsamba yawaitira inobva kuna muzvari. asi handina kusvika kunavo takazonovabvunza muzvari mukuriso wavari akati andombobvira ndakatumwa kwanavo kubikwa kwaiwandisa Rose chanda kuita I think kuti nyaya yakutoda kuti muzvare ngaweva. Ya, nekuti Changamire muzvare unofanira kutouya kupa background yakasimba. Nekuti Shila ari kutaurwa zveshuwa akatotiza. Anenge atori Mozambique asiri. Plus I understand. Then mbuya mbayo ava wanga wari asesa wa muzvare. Saka I think mukabvura kuti wanatse kuya paground wese. Kana wanga wanga yatitembetsa musoro iyi. Mukabva kuti asisi wamuzvare mukaita sekretari wamuzvare wedani eni mau aya matsamba otanga kunyohwa aya achinzi muzvare achiita disown because chanduda ininga chacho kuti matsamba ese aya ndoda kuti muzvare haakanyora anongedza kuti iri nderamo raasina kunyora wotaura kuti iri handi ndakanyora then tochipinda munyaya yechei iyoyi yanyaya yavanhu vatatu not two yana baba waroni mai Siriro na Nyamuda because Nyamuda otike pangu because ini ndakadisplaced ndikugadzwa kwaisha Yakanya zviti. ndatokanya zvitira zvangu vandazibva toda kuisa chii isha Babanya pamusoro Changamire Mambo Mukasi. Nedare renyu inene ndinonzi Charles Nyamuba muning'ina wa the late Peter Nyamuba aifambira nyaya yemunda wegowa riri kutaurwa rine mheremhere iripo pazuva ranhasi. Ndinoda kuwedza kutambira pasirwa angachitaura mudzimai mukoma muvillage. Ndinoda kutambira ipapo matsananguriro aita ndizvozvo. Inini shuwa pakagadzwa Ishe Mufarutsa the late kumiruko akauya achibva apiwa pachimbo zvikanzi tamuisira dzimba dzenyu apa minda iruko. Inini munhu ndiri kubasa kuno kuHarare ndichienda kumusha ndiri ikoko ndakanzwa kuti koyo Nyamuba munda wakurimwa. Ndikati munda wakurimwa handina kuenda direct kuna waMufarutsa ndakaenda kuna sabhuku the late Charles Chimbo. Ndikati sekuru ndisekuru wangu hanzvadzi mai vangu ndauya zvikanzi chii sekuru. Ndikati ko imimi ko zvamakupa Changamire munda inini ndorima kupi. Zvikanzi aiwa Nyamuba handina kumupa ndiri ndega ndakandina mupurisa wake waishe the late Shadrack Marewangepo uya musi wakati tikurukure nenyaya iyi. Ndakaenda tikaotiri watatu tiri pasabhuku wakanditsanangurira ndikati ndiri kuzvinzwa inini handiiti makwikwi na Changamire Makatsanangurirwa kuti wakanditsanangurira kuti Changamire takati agara asi akumuti abva arima nemunda wenyu. Ndikati aiwazvo hamungati arime munda wangu inini ndorarama sei. So you are confirming one thing. Kuti munda uyu wakapiwa Ishe. Enda kumberi. You confirmed one point. Wakapiwa Ishe wasina kundizivisa ini muridzi wemunda. Ndaenda ndakutaura navo vakati no hazvinetsi isusu tinokupa pemunda wekuti uite sei urime. Ndikati zvakanakazvo kana vandipa pekurima ndingaenda kuita gakava neZimbabwe hazvikudi. Tichibva tabva ipapo Samarangepo Shadrack Marangepo akaenda kundipa munda wemuning'ina wake mupenyu izvozvo muning'ina wake. Ndikati kuimime mava kundipa futi pababa munini sei patori newaya mutondizvanzaiwa nekuti ari kuEurope. Ndikati hatina zvinhu zvakadaro ndipei pekurima pasina munhu handirambi.
wakanditenderedza maungorimba mumagura ewanhu. Ndikati warume tasvika papi, zvikanzi no isusu pekuti urime tapashaya. Ndikati ngatidzokere kwachangamire muparusa. Tikadzoka kwachangamire muparusa, zvikanzi Changamire muparusa ndiri kuona Nyamumba inini ndakatonzwa kuti gura nderako, asi wanhu wakati Nyamumba hasipo, hacharimipo, saka gara ipapo. Saka Chimbo namare wangepo wakuda kutikanisa isusu tiri vanhu vangani, tiri vanhu 2. Akati imimi warume rongekai, handiri kukana naNyamumba. Kanzi alright chaina zvikuita. Ndikati yangu yakuti ndirime, inini ndakuenda kurima kumunda kwangu. Ndakaenda ndikarima 3 years ndichidzika. Changamire uri pambazi chachina Nyamumba zviri kufamba sei? Ndikandiripo. Akazosvika pekuti Nyamumba ndirimbokumbira kuti saka chindigurirawo usikuona kuti panyanya kukurise. Ndikati aiwa da zvirizvo zvakataurwa naSabhuku nemupurisa wenyu takatangira ipapo. Saka zvine zvinotaura kuti nekuti azvibudi ende wari kupi hamuchawaoni. Zvikanzi vanhu vaona kuti kanisa tiri vangani, tiri wairi. Saka iwe rima tozoona kuti chii chinoita. Ndakarima Changamire makore 3. Wana wese wangu uripo chirodika. Hapana ndakambotaura nawo, ndaitaura na baba wavo. Anditika after that ndarima, ndaiti manguwa ndomborima kupamwe ndomborima mumagarden kumusho. Ndakudzoka kuti ndichirime futi. Ndonzwa kuti wanhu wese nharaunda yese kuti Nyamba unofunga wakangwara iwewe. Tabva tapiwa isusu yazundira mambo tadimburirwa. Ndina pano pachakanaka. Ndikati right pakanaka, itai zvamuri kuita. Ndibva ndadzokera kuna mukoma. Ndikati mukoma, nyaya iyi muri kuona kuti panapa hatichazivi. Iye Changamire Muparusa akantaura vanhu vakutotikanisa. Da kutondidimburira pekuti ndiite sei? Tirime. Zvikana mukoma zvakanaka munin'ino. Mira tione tichaigadzisa. Ndiko kusimudzira kwakazotanga kuita mukoma wangu kusvika tisvike padare riripo nhasi iri. Akabazofa. Right. Asati afa ndiye aifambira magona nekundibatsira. Asati afa akanditaura zvikanzi munin'ina ndabva kudare. Nyaya zvanzi namambo ndichatuma makurukota anouya kuzoona munda. Makurukota akauya mukoma wangu achiri mupenyu. Wakaona munda wakati tichakudaidza kupi? Kudare. Mukoma wangu wakasvika pakufa. Ndichienda kunhamweni ndakatotaura nemwana wangu ndikati mwana pane nyaya iri pending isina kupedziswa namukoma. Kana dare razoita unazobata death certificate nokuti pamwe mambo asati aziva kuti munhu mupe tozosangana ikoko tichitsanangura nyaya iyi. Saka 2 weeks ago mwana akandifonera zvikanzi baba dare ririko mangwana Saturday. Ndikati zvakanaka chachitochita. Ndikati ngatidzoke musi washayika Ishe. Ngatidzoke pakashayika Ishe. Dare rinoitwa after. Poziti ndikuona kuno kuti build up mabva kure. Matara pashayika mukoma wenyu. That's fine. Pakashayika Ishe. Makanga musati mawirirana kuti munda uyu ngewani. Saka dare rakaitwa Ishe yashayika. Makati wirirana kuti pakashayika Ishe hapana dare rakazopasiswa kuti ndepani. Pakashayika Ishe handidi kuti ndinyepe nekuti inini hapana pandaigona kuti ndingaingoziva kuti munda ndewangu. Alright. Pakafa Ishe akanga uri parima ndiani? Akanga ari parima ndiani? Pasi kutomborimwa, hapana umborimwa. Hapana kurimwa. It's okay. Alright. Garai basi. Sumbuya bwana. Ila pakafa Ishe Muparusa Ishe Oliver. Pairima nani? Pamusoro Changamire makurukota sana. Ndinofunga munda wezvawakaita ngatipindure mubvunzo wayo. Tikasapindura mubvunzo ka Joseph kuti Muparusa mwana wamai Muparusa ambuya Muparusa. Pakafa Changamire isu taingorima pamunda penyu ndopatakanga tichirima kusvika muna 20. Munda penyu? Answering the question. Munda uri in question uyu. Pakafa Ishe wakanga uchirimwa nani? Munda uyu wakazokumbirwa. Hauzivi munhu akarurima gara pasi. Munda wanga uri weisusu munda wanga uri wegozi. Mukatarisa munda uyu ranga riri gore ranga riri kwaMuparusa.
wakazopanana nekuita sine ukama hwavo ndomamiri anga akaita muda wekutanga. Ndati pakafa Ishe Oliver akanga ari kurima gura Ini. Imbuya Mparusa ndiye akanga achirima Nyamuba achirima. Ndini pomakazodzipura madhumbe angu ese mukanda kotengesa wana mukandidzipura bvute. Mai awa wakanga apiwa ndiani? Ndiye kwangu ndakapiwa ndisekuru sezani. Zvepachigara izvezvo. Sezani wangu. Mira itai nyoda, mira sati my motion. Was me ingona pakati penyu pane matsotsi. Ndiya. Ndizvo chaizvo. Mira ende pakati penyu pane mbavha. Ndizvo chaizvo. Munuzwa. Kuzi taisai Monica. Nyamuda uti wakaparima for 3 years. Ano witness kuti Nyamuda akaparima for 3 years ndiani? Mese ma witness. Neni ndiripo. Saka kana maka witness mese Nyamuda ari kuparima. Ine ndiwina. Sei makanyara. Ndikumbiro changamiro kuti ishumba wana mai wanga waripo. Pakamezwa ndi Nyamubawo. Paakamezha Nyamuba. Unless kanoda kuti chinjira muno. Pakamezwa nemukomana uyo. Ndipo exactly pakamezwa futi ndi mai na shumba kuti ndio pai pedu kubva pamuonya uyu kuenda kumuonya uyu. Saka ndinoti ndinoti matibatsira ipa papo kuti papindure ini ndapazwa another things andira chanduda shumba mira pa shumba chandiri kuda ini ndavunza kuti simbokwese ndati pakafa babu Oliver Nyamuda anga ari kuparima for 3 years kana papa ari penyu sei mama kanyarara kana papa ari penyu sei makanyarara mirai sema vikisai mwangu pasi tati tawirira tese kuti Nyamuda akaparima for 3 years. Nyamuda waparima for 3 years. Pane awa. Pane akakwesena here kuti seurima munda. Nyamuba iri mapake. After imipo. Saka tisina right. Musaite mafools mudari. Mazwa. Ndavunza esimbo question. Ndati papa irimwa na Nyamuba andika makapaona here mungati yes tese takapaona ndobvunza the next question kuti sei musina kubvunza mungati airima pake Saka inzvimbo mbiri. Saka muruti kwete inzvimbo mbiri dzatova nezvazvo. Inzvimbo ngani? Saka mira izwai vanhu vaMwari. Ndatitaurai chokwadi. Mukabvunzopindura zvamunoziva zvamusingazivi nyararai. Ndati papa irimwa naNyamuda. Mese makamuona here Nyamuda achirima. Makaona chirima? Makaona chirima? Pane here akambomubvunza kuti sei uri kurima ipapo. Isusu hatina kumubvunza kuti akanga chirima pari. Ime muri yacho. Izwa shamwari. Imbarusa. Izwa shamwari. Ndiri kuti linga. Hauni kuti utaura zvisina musoro. Unozwa? Utaura zvisina musoro. Ndabvunza kuti pairima naNyamuda makapaona here? Mukati yes, taipaona pasina Nyamuda. Andika, ndobvunza kuti sei musina kubvunza kuti sei urima ukati airima pari. Saka miningo urikupindurira mubvunzo yekutanga uchikonfirma. Kana iwe unofana kungotora from the word go kuti pairima naNyamuda handi pedu bande pake. Ndozvanduda. Ndipe answer iwe. Hazvina ndikupindure iwe. Pairimwa naNyamuda ndepani? Takanga takaganda. Ndati pairimwa naNyamuda ndepani? Ndepake. Ndepake. Pairimwa naNyamuda pakasiyana here nepamurume? Pakasiyana. Yamenda mimi. Pane isusu tiri pasai. Tiri kuendi. Mimi mzabrai. Imitarai. Tiri kuendi. Asero peza ngo. Pindura zvawo. Ndati pairimwa naNyamuda. Ndipo here pane nharo nhasi. Hongo. Wautani. Ndipo chaipo. Ndipo chaipo.
minda miri. Saka minda iyi. Takagandurana nyamba iyi. Umwe nomwe akanga kapiwa Pake. Mambo pamusoro ndisine pamatabe. Pakapiwa pake ndisekuru. ndisekuru. Ndise rangu re3 pamabvudza mambo. Ndomwana chinhu zvatawana baba chokwadi. Isu tatisi vadiki edu. Ndomwana mutano rumashotita ndiri mudiki pakatofambwa riri sango kudiki. Pane gore rakauya baba wakakawaya matiri kupozawo watombori zveshuwa. Gore semunhu sakutanga kwata ndaipona chindagora ndichidzoka. Baba vakadedza asabvu chimbowa kutaura. Kuti ko imimi makati imimi ndinogara pamadzimamiro ko nyambazo samapose pai munda uyu. Zvanzi tishamudedza kudari. Zvotongoita panfotoment patone mapicha wakatopisha kuti padari. Ndobva adaidzwa kudari sanyambo. Chekutotanga vamamashoko anototaura. Chekutotanga vamamashoko anotaura. Makabatirira nyamuda, makabatirira nyamuda Isu sati hatizi. makashandisa zvekureba. Makateka advantage yekureba. Ivo mambo No. Hakuna mutemo wekuti munhu unouya uchisvika kuti ndiri sabhuku kana ndiri mambo. Ndongosvika ndochuza pandinoda kuti ndoda apa. Ndototanga kurima ipapo, ndotodisplace muridzi wenzvimbo ipapo. Hakuna mutemo wakadaro. Ndozandikutaura kuti hapana mutemo wakadaro because kana imimi sabhuku ari kubvuma, imimi muri kubvuma kuti zveshuwa apa panhu ndepanyamuda. Andika ene nyamuda akasvika akaisa mapozi akatofenza. Anditi muchizvoona achiita sei achifenza. Anditi mini ukaona munhu akuita pawa rekufenza ndipake Akazodaidzwa kudare baba akazodobvisa kuti mapo. aiwa kudaidzwa kudarika ndiwo makamushandisira simba zvo. Uyu nyamuda wataura ndakatenderera kwese ndikatenda kwese watoda kutsvaga gudo ndisati kudii pekugara wachita kuti ndibe futi minda yechi yewanu ndikaramba kuti handidi kuti mundiise panzvimbo yechi yemunhu. Ndo pandakazodzoka ndikava ndichiri mapapi andizo because wanga wandishaira kukundiisa after wanditorera chi munda wangu. Ndosaka simba reuyu rekuti rekudzoka uyu ini nchandura ndechekuti pane here mupenyu pamasabhuku iwapo asi mawitness mirai imimi mbuya muri kuwitnessa chipa nyaya yamunyamuda Wanambaruza weze apa watorera nyamuba. mirai imimi mbuya muri kuwitnessa chipa nyaya yamunyamuda sumukai panyaya yanyamuda muri kuwitnessa chipa musana kugara pasi garai pasi wamwe Tairima tichiti nyamba uko inini uko makore ese ndibva tazoti hondo ndibva tasiya magwere edu ari kudai ndibva taenda kuhondo. Pakuzobva kuhondo kwandakaita ndakachiorima padoro kuti ndirime madhumbe. Ndidzo taimu dzakatora mwana wasikana madhumbe ese atakarima newaroora 4 umwe muroora uripo akatorwa akatengeswa hauna ndironi uyu nemusikana uyu zviri pachena ndikadzipurwa kuti sumukai dzati inini nyaya yangu iri pana nyamuda mairi maside by side makonfirm nzvimbo yemairi maside by side nenyamuba iripo here izvozvo iripo nyamuba ari kurima ipapo hatichikurima ndakarambidzwa nani manje makanongona nyaya chibairi makanongona nyaya chibairi wakati ngezvaolive nyaya yatopera nyaya yatopera because zvamakaita vanhu vekwamuparutsa makaba muishandisa ofisi wakaita kupfumburira makapfumburira masubjects because hamutori land yemunhu muti nekuti ishagadzwa. Ini zvandakagadzwa ndisina land pano ndakatora land yake zvandakagadzwa inini mambo Mutasa ndisina land pane here munhu wandakatora land yake
sei ndisina kutora lendi? Kurarama munguva yachaka nyangwe mubhaibheri chaiyo, kurarama nguva yani yekuti take advantage yeurombo hwemunhu, kushaya simba kwemunhu. Andisati ndakambozvizwa kuti Ishe unonzi Ishe vagadzwa nhasi ozi torerai muranda wacho rendi kuti Ishe aone pekugara. Because kana Ishe anga ari kutaura asina lendi, haana lendi. Because amwaridya kuti munhu abva kutaura haana lendi, watoone nezunde iye abva kutaura haana chiro. No, something is not right. Something is not right. Because nyaya yese kai wamwese mazoya yenyu, asi munhu ane nyaya chaicha ndinyamugwa. Because ndiye the most affected. Imi makutoita izvo kurwatokanana kurwatobira naimi, asi munhu wemakabira imimi ndinyamuba. Because handioni, munonzwa, handisiri kuona you have failed to justify to me kuti sei makatora lendi yanyamuba. Because yekuti azi Ishe agadzwa, that's not justification to me. Muri nhatuno wamunanga gwakazgoita president, wongosvika kuborodheri, wongosvika kuti president arape kugara, anga asina kutenga imba, iwe buda president agara. Kuna alright, kana muchidaro kuna Ishe ini mambo yenyu handirape kugara, murundisa papi? Ndizvotuta murundisa papi? Kana muchiita izvo kuna Ishe, kana muine simba rakadaro kuna Ishe, ko inini? Kana muchikwanisa kudzinga munhu wakomoditi Ishe, ko inini munodzingawo ngani? Ende simba racho tipa papi? Because hakuna mutemo wakadaro. Ukatoona mutemo chaunotaura kuti Ishe unofanira kunga uri Ishe munzvimbo yaunoita sei, yaunogara uchiteedzera tsika nemagariro enzvimbo ipi iyoyo. Nguva yako yasvika yekuti uite Ishe, handiti unofanira kunga uine pekuti kana unga wakatamira kumanharaunda, asi uchiziva kuti vana baba, pane musha wana baba, pane magura ana baba aripo, ndipo ndiunoda sei, ndipo ndiunogara. Not kutanga kuti ndauya kumana ndini Ishe, gwendere bheji pekugara hauna. Saka what happened? Because inini yamandipapo, you have given me a very negative picture. Yuri nyangu munhu ari kupi nekupi akazwa kuti Isheka akona munhu Ishe munhu asingafungi, munhu asina mafeelings. You are giving me the picture kuti Ishe munhu asina mafeelings. Because uyo kawo hangafambira chitendera nyika achiti tikutsvagire, asi angaine pake. Plus funding muri moyo yangu yakamangara bana. Iwe mutokanira chinhu chekuba. Because mumangarire motsa chai. Ngati nyambabo. Nyamba ndi yakamangara ndi. Grant renyu ndo laburiza chongwa. He has come in as a witness. Tell me, Mom. But then you complain it. I'm sorry, Mom. Yes. The serial part. Chakaitika panyaya yemundo. Mazuva ndingangoti baba mukuru ashaika. Changa mlegwena. Baba ndakafamba nawe nini? Na baba wa Brian Nyamba. Ndakafamba nawo na Denichimo. Baba vachinditaurira nhoroondo yegura iyi, vachitaura vachiti ivo mwanangu kufa kwakauya hauzozvizivitika. Munda uyu ndakaenda nawo pane zambuko rinoyambuka rwizi rura, vakanditaura zvikanzi sekuru vangu vakapa Nyamuba munda uyu wakamudimburira kubva panapa kuidza kuenda lusika vachindidakidza vachikwidza kuenda kumusoro nekuti vakanga vaine vakadzi vangani, vakadzi vairi ava. Umwe airi mukadzi mukuru aiyera soko, aiyera zvimwe chete nani namai vani vasekuru.
Saka wakapiwa vaitorwa samainini. Zvikanzi yose vakadzi vairi zviite kuti ndipe wani. Imimi munochirima muchikwidza muchienda. Inini mhuri yangu inorima ichidzikawo. Patori nekanzira katoripo kanoyambuka. Handizivi vakaenda kunoona. Ndine dzimba dzangu dziri pamusoro. Dzandotadza kugara nekuda kwemunin'ina wangu. Ndinadzo dzimba, ndine imba yangu inini. Iri pamusoro pagomo. Pa next pacho parutaurwa nyaya yezunde yavari kumhanya vachiti munda wezunde. Munda wezunde unoti pavari kukapiwa ivo kuti vagare apa pana anonzi buru. Pakanga pasina vanhu apa. Paiva nagarapo ane munda uri panext. Garapo iyeye munda wezunde wakanga uri pakagarwa naIsaac Buru akazoshaika. Inini ndinomachirema Isaac kwete kwavari kutaura kumunda kuti hanzi kumunda wezunde. Munda wezunde wakanga uri baba mukuru wacho vauya ndapazwa sabhuku aziyo So you wakapinda manje. inyenda nase but ngona zvandikuona chete zvandikuona chete ndekuti there is more to this case than zvishoma zvatikuita sei zvatikuona pano kwagarapo kunani kobu asa hapana aripo saka zvatava kuita tati muzvare ngaite sei muzvare ngauye because already done two maconflicting statements about nyaya yezunde vari kuti zunde ndeiro vamwe vari kuti zunde aiwa ndeiri zunde rakazopiwa uyu. Saka we want to confirm all that information. Saka vanhu ivavo vakauya as witnesses garapo buu then namuzvare ngauye. Saka chimwe chandandikufunga ka ndandofunga kuti you can arrange for this case only arrange a date record because this case needs time. Tine vamwe vanhu vakawanda tine zvokuita zvakawanda. Saka itai kuti kesi iyi iitwe on a separate day isina court. Saka vanhu ivavo muzvare buu garapo umwe ndiani futi muhlanga ndiani umwe futi wakatenderedza ipapo right iwavo ndo vandikuda iwo wavo because ndo vashandi pachokwadi chaiche because apa chokwadi anochiona mai vavavo achatodiva garairi pasi pamo izvo achatodiva tada kuita chaizvo ndatida kutorequesta kuti kunozi kumachinda tizwewo mastakeholders arikoko kuti tiwati wadini ngavauye tizwe kuti kunozi kumachinda kunogarani right. Saka ndizvozvo chiti chirongai zuva risiri record specifically for this case right. Handeipiwa data novakomana musati maenda right. Asi munhu watataura wese chikudai musiwo Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,